dai. Suwa. Muchidina weti pano suwa mai. Ndakakutendera ichiko ini mai. Ndakakutendera ichiko. Mailisa suwa madarire suwa hama yenyu here suwa. Mubakidzani ndo hama yako. Zuwani zuwe kwete. Tava tatakarinda suwa mudina weti ni madziko suwa pamugodzi. Kana kuvata takabva kumaraini kwedu zuro isi tikati tunokuvata takarinda tionotiziyani. Suwa mudina madziko suwa. Nasa kubata red-handed suwa red-handed. Muchidina madziko weti ni madziko pamugodzi nomuone vanhu suwa mailisa madarire. Hama yenyu suwa. Hamuchairi. Hapana kuti hamuchaira nasa kubata red-handed suwa. Ndakazvitaura isi ndikati tinobata munhu iyeyo. Madini analisa mafunge. Mafunga kudiwe. Ndiani mchosi wako. Ndiani kudi. Wana kudi mchosi wako. Kuna kudi. Washika kudi mchosi wako. Kuna kudi makurani. Mama makurani. Mabaya muroita mubata maiwe